futhi. Yo ukuthi Greatman anamadwa akasumuka bawchere. Ndokuthi ziko. Akale. Osumuka. Kune zvirema zvinotongofa zvakadaro. Unongozvipomba mbera nebagre rice. So some people, they say, men of God, why can't you heal our brother Greatman? Why can't you heal this? If you are saying you are healing this, we are created in different ways, right? This is not a condition. That's how God made him. That's how God created him. He was on the wheelchair. Do you know this child? Huh? But God did do prophet. Don't tend a prophet. Angasingasimuke. Jamchose. Anasumuta kwenda kutoilet prophet. Zico is a journalist. He comments on doctrinal matters. Whatever gives Zico $1 is what he will publish. At best, he's a journalist. He's a journalist. Journalist. Mwezi mshomanana yapfura in a Prophet Passion Java, we came under very much criticism because of the video that we had published where Prophet Passion had jokingly mentioned Stella Greatman. Machiti, no, unofunga kuti munhu akaita Greatman anokwanisa here kunamatirwa akapora. Achito wese kuchitungiza muswe Friday mangwana kubva na12 pachiutsi ground kana una wabereki wakoma masista ada kutestwa mahara maziso macancer ma-STIs ma-STDs blood pressure sugar diabetes uyai teti chikubrairai futi ndinoba nita question yevanhu kuti why imi muchirizota kuti ma-natural anonoti ma-physical ways of dealing with zvirwere asi muchimboti munonamatira vanhu vachipora futi. Iyo kuti Greatman anamadwa akasumuka bauchere. Akale. Osumuka. Kune zvirema zvinotongofa zvakadaro. Unongozvipomba mbera nebagre rice. Ndikuudza choko. Endesa Greatman kwa makandiwo akasumuka chete. Kungosumuka kwete kufamba akangosumuka ndopa $50,000 on camera. Kune zvirema zvakatongozvarwa zvakadaro. John chapter 9 inoti, as Jesus was passing by with his disciples, they saw a man that was blind from his mother's womb, and his disciples asked him, who did sin, this man or his parents, that he was born blind? Jesus said, no, either one of them sinned, but this was done for the glory of God to be seen. Saka kune zvirema zvinotongozvarwa zviri zvirema kuti ukuru hwaMwari huonekwa patinosumudza zvirema paya. Koita zvakatongoremara nemajeans hazvisumuki. Koita zvakaremara nekesi takabreka kesi zvinosumuka. Koita demon akapfeka munhu akatadza kuona tikaribudisa noita. But miracles are there for the glory of God to be seen. Not a man of God kuti anzi akapenga. For the glory of God. Koita zvakatozvarwa zvinongofo zvakadaro. Ndakandabvunza in question kuti kwemuProphet Passion mukubatsira zvirema muchizvitengera mawheelchair nekurapisa vanhu vanorwara and chi, but imimi muchiti mune simba raMwari rekwanisa kuporesa vanhu ava. That was the context of that joke. Kuti unofungere kuti Greatman anokwanisa kunamatirwa akapora. Of course, he actually did a follow-up video in detail where he was explaining what he meant, but as usual, it was taken out of context. Interview yanezuro gafa makati Greatman nyangwa kanamatirwa apore mukati kune zvimwe zvirema zvinoda ngopiwa mubambaira hanzi apa makatsvinya bebe. No, it's just reality. I think kuzongobo example yemunhu anenge ari Greatman panoona basica because unotenga kutargeta munhu, but the expression was kune zvirema zvekuti kubva pamodzi yacho yakatoremara, kubva pane murume modzi iri kubuda yakaremara ichinopinda muna mai modziyo yakatoremara. Paanozvarwa manje andozvarwa akaremara po zvinozonetsa. Aiwa chinozonetsa
about Greatman ndezvekuti zvinhu zvese zvakaremara saka Zvinhu zvese saka murari. nokanzi kuenda unomuporesa vanoita kuti umurova ruoko here kuti gumbe kana kuti fesi. Ladies and gentlemen, mukada painternet. nditsvagire mari unoziva Greatman nomuzere namba yake Andomuiwana. wadapiwa namba akada kuti umusendere mari upiwe mari umusendere. He's a good guy. Muimbi ane masongs akanaka anombokopora-ke anzi chipo here but handezve painternet but point handizvabudisa ndekuti kune zvirema kune zvirema ka zvinonzi naJohn chapter 9 zvakazvarwa zviri zvirema kuti ukuru hwaMwari huonekwe. Kwozoita zvirema zvekuti munhu akaroyiwa kana kuti akakeswa kuti dhimoni rakapinda mbari mari iye akadzingwa dhimoni kana chituko chakabviswa anoota but kuno anotozvarwa ari chirema imajinsi akatoremara spam racho ranga rakatokwabuka saka paanozononanganiswa pamutsepende papa anongobuda akafonyoka. Hanzi nebhaibheri zvamuri kutaura kuti ukuru hwaMwari kuti huonekwe. Mwari ne achida kuti ukuru hwake huonekwe pakuremadza vamwe. Haufa wakatenda Mwari kuti Mwari muri muponesa unless warara ukuponesa. Hazvitoti utende Mwari nekuti ndiiprovider kana usati warwa nenzara upa provision. Zvinogona kunetsa kuti Robert Mugabe Junior apfugama achiti Mwari ndokutendai nechikafu chamani panhasi. But vapane pachitungiza vakanonga rofu rechingwa chacho vanotenda Mwari vanotya kuti Mwari amupenyu. Kuassemblies of God taipa matestimony ka emagrosari danza ndakanamata vandatsanya 2 days munhu paachinoka padoo pande pashuga vanhu vaichema muchati Mwari afamba because munhu aona ukuru hwaMwari in provision. Mhosva yangu inengere kunzi zigo wadziya moto wembavha. It was sarcasm, it was dark humor. I think Zimbabwe is a well-educated nation. Hameno patuzorasika ndepapi to understand my concept akafanana na dark humor, my concept akafanana na sarcasm. And Greatman himself, he actually understand these things. He was grandstanding, of course, achida kuita sympathy sourcing in a way to cloud chasing, but he understood what Prophet Passion Java was saying, and he well understand the concept of dark humor and sarcasm, because Greatman is someone ane IQ iri kudenga denga uko. He is someone who is very intelligent. Greatman is someone who is well informed. Munhu yawe kuti atori ne-exposure. Kuti exposure ito anenge akatravela kana chi, but I believe he's someone who is well read. Someone ari very high above vanhu vakawanda. That is why he's actually doing the initiative yakafana nekubatsira zvirema. That's why muchiona kuti majokes ake haite majokes amunoitwa balance like. Anta zvinhu zvinoratidza kuti anomaona. So he well understood that. But the question remained kuti Greatman anokwanisa kunamatirwa akapora here. Yesterday he visited Prophet Kuda Jose church. Vaenda kuchurch kwa Prophet Kuda Jose. Prophet Kuda Jose has got a history yekunamatira vanhu vakaremara vachipora mapofu. He performs miracles. He actually has a video on DJ Ola 7. Remunhu ari kutokonfirma kuti nini ndanga ndakaremara ndakanamatirwa ndikapora. Today on the special edition on the spot we have a guest all the way from Dombo Shaba, but before we get into that interview, let's watch this video. He was on the wheelchair. Do you know this child? Huh? akatadza famba 2022 prophet ndokutenda prophet Angasimuke. asingafambe munhu wamwari Chamchose. anosimudzwa kuenda kutoilet prophet Namuziya baba kanya nebhazi anotakurwa nebhazi vanhu Ari pa wheelchair. ari pawheelchair baba. 3 years. Papa Mwana wenyu here. ndaita kutakura kuendesa kutoilet ndikugezesa. Yes mama. Tomusiva mwana uyu. Tomutakura every day. Hakona inotoita zvekusumbudzwa kuti agare mubhazi. Do you see this boy? Man of God. Mirai. Panorangarira mukoma vera. Oh yes. Tine testimony muno wamwari. Look who is pushing his wheelchair. Mukoma vakauya vasingagoni kana kufamba kana kumira kana kuita sei. Asi mukoma vakugona kufamba muno wamwari. Celebrate Jesus.
Look at this child. Look at this child. You can. Why are you sitting down? You can stand up and do better for Jesus. This is a testimony. This is a testimony. This is a testimony. You can do better for Jesus. You can do better for Jesus. But vachiona Greatman achisvika muchechi mavo, Prophet Kuda made the claim or a confession, because vamanogona kudisputa kuti uyu haakwanisi kunamatira akapora. I want you to watch this video now. Munzwisise in its full context. Now, I'm seeing our wonderful brother here in the house. I'm seeing our wonderful. I'm sure it doesn't need introduction. Clap your hands for Jesus. Wow. Amazing. Amazing. With this amazing team, we are so happy. We have got Brother Greatman in the house. Yes, sir. Wow, this is amazing. Please, you can just bring him, just a word of greeting. It will be so good from our brother. Please just show him some love in the house of God. You can show him some love. Let's just clap hands for them. Yes. Amen. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Wow. That's You know, amazing. You can come forward, please. Bring him forward. Hallelujah. Amen. Thank you. Wow, how are you, my brother? How are you, brother? Chibomuresai kereke yakakutarisai panapo. Kereke ndinokukwazisai ndinoziva muno ndida chose ine ndinokudai ndimbosumudzai maoko tione paungadai uri papa. Amen. Nditendere zvakare kukwazisa Prophet Baba. Amen. Ndoda kukwazisai kukuona ngekutanga muupenyu. Mufaro wangu sangana neni baba. So this is our brother has visited to church today. We are so happy as well. So by just also seeing what our brother is doing, helping other people, kuti vagone kuwana zvekufambisa vari mumaconditions akasiyana. So we have also decided to buy some wheelchairs to help. He's already doing it, just to support what he's doing. Amen. He's doing a very wonderful work. He's doing a very wonderful work. So some people, they say, men of God, why can't you heal our brother Greatman? Why can't you heal this? If you are saying you are healing this, we are created in different ways. Right? This is not a condition. That's how God made him. That's how God created him. You see? So when you look at him, you are seeing the image of God. Amen. So sometimes umwe ari kuhilwa ari pawheelchair munhu akachikoka gumbo anga achitombofamba maybe ane condition yakadai or mumwe might be in that condition but not plan yaMwari. Anditi akaberekwa ari munhu anga makumbo ake anga atombori nesimba or something happened while achiri mudiki. So umwe Mwari wanenge akatongodesigner is going to be like this. And we see our brother, he is doing a very wonderful work. He's doing an amazing work. Let's just clap hands for. Wow. Thank you so much for coming, Muno Amari.
kuzisa hayi ukuthi ndinonze Greatman wamanongona wewe vanganothi dzinonetsa dzinotaurisa dzinoita seimbo simuzalo woko vanoti dzinotaurisa idzi kobanyama bareality. Okay, what I did ndezvekudai ndakaona kuti ndakawanawo mukana mwari wakandiwanira nyasha dzekundiisawo pamhepo paspotlight. Everyone, anyone, even iwewe iripo nguva yaunombotsvaga kuti Greatman art chinas. So I had to create, ndinocreata every day macontroversy kuti iwewe unakidzwa nokuda kundiona every day. Andiya, kana wanakidzwa nokuda kundiona every day ndobva ndauya nenyaya yangu. Nyaya yandakauya nayo gore rakapera isiye kutamba nayo inonzi makumbo kuvanhu. Variko vanhu vari mukati umu havana mukana wokutaura wokunzwikwa kana kuchema zvinooneka. Saka ndakashandisa platform yangu yamunoda kuona zviya zviya ndo yandakashandisa ndokuratidzai kuti kune vanhu out there vari kuda rubatsiro mawheelchairs chete. Ndosaka takaisa makombo kuvanhu. Last year ndakatanga yeprogram na August or September I think. Ndichibatsirwa namanager wangu Rasta warapo. Okay, amazing. Yeah, he's the manager. Wow, let's clap hands for him, please. God bless you. Bless you. Bless you. Thank you. Muzukuru wa sekuru anobatsira sekuru kuti vision yawo iende kumberi. Saka ndakaudza muzukuru ndiyati muzaya ona condition unodzvisisa wakakura uchindiona takakura tese. Akandisiya ne1 year but nokuda kwesituation yoti takakura tese. Iye akandisiya ne1 year ane 5 years aidzidziswa kundisimudza inini. Wow, that's amazing. Wow. Anditi saka akakura achinzwisisa everything about inini. Ndikati wanaka kune vamwe out there vatinofanira kutsvagirawo tovabatsira sei. At least wakaona nhama yokundibereka iwewe uri mwana mudiki. But ava vamwe vese ava ngativatsvagirewo mawheelchairs. Wow, that is amazing. That is amazing. Saka zvakaoma kunoka madhozi evanhu uchiudza munhu kuti ndokumbirawo wheelchair 1 kana 2. Asi macriticism anouya asi ndinoda kutenda Mwari kuti zviri kufamba zvakanaka. Gore rakapera takakwanisa kupa vanhu vanosvika 60 mawheelchair. Gore rino I'm targeting 100 zvichienda kumberi. Wow, that's amazing. And hakusi kungopa mawheelchair Prophet ndichingosvika ndoti uyautore wheelchair ndinayo. Ndinotravhera kubva muno muHarare kunosvika kuGokwe. Ndodzoka kuHarare ndorara usiku humwe chete. Maybe ndendakapromisa munhu ari kunyanga ndodzoka ndoenda kuBeatty Bridge ndichingofamba ndichingoenda. That's what you are doing. Ndichinosvika pamba pacho direct ndoswera zuva ndiripo. Ndinoti zvinofadza kuona munhu akaita seni. Kashoma kuti vanhu vakaita seni awane shamwari inopeya a visit. Vanhu vari disabled havawane mavisitors. Saka pandinoti nhasi ndiri kuenda kuGokwe ndinovaudza ndiri kusvika kuGokwe nenguva dzakati. Ndichagarawo kana 3 hours ndiri ipapo. Ndinogara naye ndichitaura naye zvokuti iye anonzwisisa kuti no hakusiriko kuguma kweupenyu. That's powerful. Ndinomuudzawo zvimwe zvinhu zvandakaachivha muupenyu. Ona kashamwari inini ndakaita so but ona iye zvino ndaaapa. Saka iwo chinokutadzisawo kuti nerimwe ramazuva Mwari vanogona kungosandura upenyu hwako chii. Wow. Anosara aine mufaro, anosara achiziva kuti musi wakati ndakamboita a visitor inonzi Greatman. Akauya akandishanyira tikaswera zuva rese tichitaura naye. Wow, this is amazing. This is amazing. This is just whatever condition that you might be in, maybe because of how you were born, as you could stop it, even to impact others as well. Let's just clap hands for this. This is amazing. Ndanzwa
ndanzwa vane praise and worship yakasimba vanoridza vakasimba. Ndingaita chitadzo ndikabva vanhu vasina kumbonzwawo izwi rangu kawani. Majaira ekungo vanoridza ndichangoti mungweta copied into. I'm just a musician and you are my artist, my keyboardist, my drummist. I know you have experience. Andina kufanira andizimutsene kumira pachigaro chitsene pane ungano tsene andina kufanira mambo mutsene kumira pachigaro chitsene pane ungano andina kufanira mambo kumira pachigaro chitsene pane ungano tsene andina kufanira ndoda kuzingiza kana manisa ura zero kwas ndoshaura andina kuzingiza ndoda kushingisa kana manisa ura zero kwas ndoshaura andina kufanira ma andizimutse kumira pachigaro chitsene pane ungano tsene andina kufanira ma andizimutsene kumira pachigaro chitsene pane ungano tsene. Thank you. Amen. Amen. Thank you so much, our brother. This is amazing. Let's just pray. Which confirms zvinhu zvakataurwa naProphet Passion zvakatukisa Prophet Passion. Ariko here man of God anokwanisa kunamatira Greatman akatanga kufamba. We have got an example of someone who have on video akanamatira vanhu vairwara, vanhu vanga vasingafambe vakatanga kufamba. Achikuudza kuti Greatman uyu haakwanise kupora. And I'm glad that Greatman actually got the opportunity to do the philanthropic work. Akatanga kutotaura nezvema-wheelchair, nekukumbira ma-wheelchair, because he is intelligent. We are not talking about just a normal Jake and Jill, Chament, Chi, Vari, Uko. This is someone who is intelligent, someone who is exposed, someone who is well-read. Watch the video. Richagaina attraction. Ragaina attraction. Unotsvaga mabloga anazigo ovabhadhara anazigo ma50 nema100 ekupota vachiposta tumavidhiyo futi tumwe chetepo anazigo saka unotomupa uchipinda mumotikari yekuhaya omudza kuti isa caption yekuti binga isina noise anazigo panopera 1 week vachikuposta anazigo uchiita sekudaro. I can guarantee you that within 2 months unongowine a minimum of 80,000 followers on social media. Look back at anazigo